Asi kumwe kuda kutrenda kunenge kunozonyanya, Tatalicious aisa video yake achidyiwa nhengo yake kuti aratidze nyika yese kuti ave munhukadzi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button for more. Ati kwaita zvevideo Esther achidliwa ndoisa kupi kuti muone. Kune vaya vaiti handina nhengo yechidzimai ndoda kuti murione. Boys mubamadzidzawo kuti rinodyiwa sei. So aedza kuisa kuSnapchat uko kwangosvika video yacho ichibvisiwa. Actually Snapchat yake yaita seyablokwa zvishoma nekuti last time akamboisa zvakare imwe video yake akashama achidya nhengo yomwe murume. Saka ikoko vabva vangoti aiwa hatidi site yedu promote kushama kwakadai so. Saka ari kuti iye ari kuzoisa video yake iyoyi kuTelegram achingonamatira kuti Telegram iyoyo isamubvisire zvakare video racho. Ari kuti main reason ndeyekuda kusvotesa mai vaketi vaiti handina nhengo yechikadzi, nhasi vanodzova usvusvu hwayo. Uye kuti Zimbabwe yese izive kuti Tatalicious Karigambe Christopher Sandberg munhukadzi akatocheka zvechokwadi. Nhengo yake yechirume ndokuisevesa mumuto naika. Saka vanenge vachingoda kuona video yacho munotevera kuTelegram kwake ndokwairi, asi yei maregai henyu kundozvionera because zvinhu zvekugadzirira zvokuisira pamusoro hazvifanani nezvinenge zviri natural. Ndofunga imi matonzwisisa zvandiri kutaura. Zvinhu zviri natural izvi zvekuzosonerera izvi mama stitch acho hazobudi.